alleged father is not excluded as the biological father of the tested child, the probability of paternity is 99.99%. Oh, it's raid. Tinga tange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana kuziva dzinza rake. Pamberi neclosure tine show. Tinga tange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana kuziva dzinza rake. Pamberi neclosure tine show. Mwana kwababa mwana kumurese. Tinashe mugabe sande munyangadzi. Vamwe vane mutoro singavaraidzi. Nekuda kwekushaya tine test. Kupotoropera wapinda matest. Lobo DNA do the best. Tura zviri muwana wapinda matest. Kuzviya zvinangonga kana mburofita. Hatingatange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana kuziva dzinza rake. Atinga tange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana kuziva dzinza rake. Mberi neclosure tine show. Ikodzero yemwana kuziva dzinza rake. Ikodzero yemwana kuziva dzinza rake. Ikodzero yemwana kuziva dzinza rake. Ikodzero yemwana. Simba zvekuparara nefungidziro. Kuume zvonzi mwana asi wangu. Vabereki vakapokana mafambiro. Asi semwana ndoda kuziva dzinza rangu. Semwana zvovhiringa mararambiro. DNA test chamira divi rangu. Closure DNA show yaita ndizive ndinobatsirika panyaya yangu. Hatingatange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana kuziva dzinza rake. Hatingatange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana kuziva dzinza rake. Pamberi neclosure tine show. Mwana kwababa mwana kumurese. Welcome to your favorite program. This is Tinashe Mugabe, the DNA. Today we have traveled all the way to Mvurwi, and we are in Mvurwi phase 2, where we have a father seeking what to call peace of mind. So I'm going to relate to him first to hear the background of the case in question. Baba Magadishe. Tibo Masimba. Aywa, Tibo Jedu. Kuri se kuno kumvurwi? Kuno kuri nani. Ah, that's great. Se kukanzi kumvurwi, kuno kumgazivewa? Ah, mimi na wana wazungukati ungoti mvuru mvuru. Wakati? Wana wazungukati mvuru mvuru. Wakati mvuru? Mm. Oh, maga wazungukwa wazungukwaro? Eh. All right. Ima kura se? Dani 28 years. All right. Kwa mtupo nishi? Nduwira Milanzi. All right. Shishu nazi Milanzi? Ndizu nunguzi wano wabiri, kindri mchao. Oh, okay. Amna mbo wafunza uri na imo. Futu mbo wafunza. Unu mbo kanganao, kanganao. Eh? Apano mazwana, linyo stizi, ratu upota di chikangano. Oh, mji kangano mwa very fast. Ah, alright. Ah, that's fine. Saka, imi na ni mzime wangu makawa wana na kupi. Ndiwe zetu mbo, katangira kupi. Kutanga kufambiza. Ya, ini ni mzime wangu. Mzime wangu ya garipano zibariana hapu. Eh. Duba igara, saka ini ni onde kera umunu mvuru. Okay. Saka ufamba ndopata zongosangana nawo na 2016. Okay. Ndopa nambo tiza ndikamboina South Africa. Ah. Ndo zombo kuti it's okay. Ndadzoka tichifambidzana kudaro. Shika pazvita se azobata pamuhira rekumba kwawo. Okay. Na 2017. Okay. Ya saka ndopa nangoti kuti tibvise pamuviri ya zviti. Ah. Ndopa nangoti chingowe tuende pamwe chete. Okay. Ndo mutangiro wezvakaita. Alright. Mm. Wasaka nombera zobata madzoka kubva South Africa. Eh, madzoka kubva ndabva ku South Africa. Ndasvika kuno ndobva tatanga kuita se. Continue. Mm. Alright. So magara mese mbazvafamba se. Tagara tisi kudaro ma problems manje
Sizo mwana kutanga wa mui ya hama zao zikuhu. Okay. Anzipani muna hedana na iriku. Kwa hama ya hiku? Iku kwa hama zao kwa ikaru kwa ariani ku. Yeah. So kwenzi anzipani mfesu wa hedana na iriku. Okay. Sizo inanga singa kariku. Sasa zwanga singa iri mnyezo zo kutishu wa iri. Kana utii manyipu. Saka wano ingu taurawa chuza wana wabiriku wangu jinzi. Mwana uchengu tani mwana wenye asiji, asi mwana wenye. Okay. Asi mzukuru wenye, saka inyo zahiramba shungundi tasa shungundi jamuyo. Saka ndufa nazo nguti, rege nungi tasa nungi enda kumatienu. Diprovi kuti wana wandi wangu hiri rege nautawasi wangu. Okay. Alright. Saka nguwa ya maka chikabota ya chumadzo kwa South Africa ni pakazo ya mwana, shuka ndrani? Mwana wangu ndakazo mbega ya primisha manji. Alright. Alright. Okay. Saka imi chumaka bata chinorakdo tuwa mayonga chumadzo ni mwana mwana hapana? Chinaka bata hapana. Alright. Okay. Saka wano wetu wa kumarani kukono garamai? Waka wanda na tumunu wani? Anjao zibu zivyo uzo birikwangu ndo ndipisa inini manje ndidi ndidi uzunzi uyu mwana asi umwedu umurimedu ndi futi kufanana ndinokuita hapana chakafana pauri. Okay. Saka ndowadi mwanangu mboendao kwaningi tichiona mu TV Twitter tuona kuti ishuwa here ndigarenje chingita muzukuru nje zvoita vazukuru wangu kanoti vasazukuru wangu. Okay. All right. Saka mukutogara nemudzimai wenyu? Ie ni mzima yetu tugara. Sika akazo uza mzima yonye kuti nyaya ndo hiripo indiani? Wanuwa nge zine jingo taurwa au ni wanuwa nge taurwa au. Saka hii mzima yonye nge tupeza chitu yuzi njao prazini yuzi nge jingo ndi ruwaza. Mwe ujuguti ya pampacho. Nisika kwa nisika nabitazi kuchingita wana sima chingitri ya nge nchida chichi. Kwa nge jingo ta nchida kufara ni muri yangu zwa kanaka ndo zunzo mashoke yae. Nchu uza kanu wabiriki. Zine ujua gara zine nge itazi. Shinungu zimbo. Okay. Sika mai zimbo kwa shuwa baka digi mani? Ndi iruwa ziwa ningu ti nikita mari, nchita zi. Tichayenda kwawe mgabi ugundu na utiwana ndi wangu hiri kano utia wasi wangu kana wari wangu. Deni ndo uzo utiwana ndi wangu na uchingita wana wangu nchita zi. Ndiye ziyo. Alright. Sika maiti mga watazamana mena tu mwenzi kwa sehi mchuna watu mchuna watu mwana kwa nasiruwe. Nika timbo tarisa, pani mdiki, pani mdiki ya ndizo nyanya stiri. Kati pani mkuru manji ya iprimi cha saka tiga mutarisi za futi ya na kufana na nini parazi wana wangu nini wanuteza ji. Kuna mewa wacho bozo, mewa wachi wanipiendiri nani. Okay. Saka wana wacho unuandre kuku za tuzuzi ya kutiwa nandi wangu ya kutawasi wangu. Alright, wakuti nyaya kuenda kwa mai? Alright. Saka, asuna kufiringi za yu chikabota mumbele? Junumbo ni firingi za jimungua, junumbo wa shutazi kuhundi affect. Shukushitza ya paka dima? Junu shakara, junu uruwaza mkuru, nufunga mnuziwa. Okay. Ini ngindisha handa, sisi umana pari, junu nukishanda wa harari. Okay. Andit? Yeah. Mkazi, sisi chukuna ancha trust kuti mkazi, kana kuti pampani yuwa mwanenga chukwe wa jijahubo teni sipo hili. Alright. Sika muru kubaro sara watu wika kuno? Iyo, ni sara watu wika. Alright. Sika pari zino mkuto gara mese utakana? Pari zino tukara kufatu uwe uko. Uwenyu. Okay. Tangu uwe yao kubibaba nangu divana ni ngatazi uwe mwana kumendisa kuchikoro. Mwana kaende kuchikoro. Okay. Tutankiraji. Marisa utakana abu udabozi. Eto nino kira zukuti akatunu pizza miri. Alright. Chungufunga nizu azukuti yei, anubudari ni ui mwana, akuenda kuchikuwa. Okay. Wakabuda jinzi mwana asu wangu. Alright. Saka mwana akunda kuchikuwa, wakunda kuchikuwa zaki. Ya, utenda zwisa ndo ita. Mabithi makatutora? Mabithi ndi anga sara manji, ndujimu jintu ni misa. Okay. Kundu unutusa mwana mabithi. Mozo huya mwondo uza utimu wana asu wangu. Zunu wakara chungeta se zunguru wazi. Alright. Okay. So mama kamba wabunzere nyaya ya mama nzwe vakatubudi. Mama nangajiramba ningachiti inini ndo zori. Muno ndakasanga naye ndichiwechiti. Okay. Sandiyo muridzivana. All right. Saka sino akadzi inini nanyenye trust amukadzi.
Okay. Kuzi wakazi wanotawara zwa wani nkwada. Okay. That's fine. Sika pamaka wazo ati madawa kenda kumatesto wakashutambirase. Njua hindi kuri zira jiti yendai. Okay. Tuhuni yendai. Saka inini manjibogo wewe kwa hararu. Njubaso. Imara da. Tagara. Imara zita abadi wewe. Andi. Mangwana chichi. Ndaka ngufuona mofisi kwenye. Chikanzi. Mangwana tiripu. Ndivarati mpazimaye. Mangwana ngadiri. Kati hindi ni wana. Tumpe inanuhuna kuti waka mirasi. Okay. Unu watu farao. Unu watu tichi. Andi hiba mwana timbeleze. Tione bozi nyayacho ini mbae itese. Ipiri. Ipiri nyayu. Nakala mshii mwuzo. Ndika ngu gara gara nye inu ngoro watu. Maidi inu gara gara. Njubo vunzo. Tiwewe. Buzi ini ni infekti. Wabiri kwangu. Pamundi tu nienda kutokuwa nisa shuki 5 months. Sika shuki pana. Kone? Ninawezu uzu. Sinawezu ngu tauro tauro za wabiri kwangu. Ati ningita upoka na wabiri kwangu. Okay. Tini sana na yeva na manje. Sakuti ndizo kuti ndisiyevo kuti vana kutadzi kusapota vana kuti. Ningichimboti kwakazobuda vari vangu. Ndinyarireti. Okay. All right. Busi vabiri kwanga ningachitorwadziwa nazvo. Vakazvinza chitama mwana ndakabereka. Achitwa mafani zakadai song. Vanorwadziwa. Okay. All right. Haiwa tinotenda baba nekuti pari iyo nyanya iyi. We have heard from the late father. He's given us his side of the story. Now let's hear what the mother's got to say. We'll be right back. Alright, yes, this is Tinashe Mugabe, the DNA man, and it's going to be outstanding as we are heading towards Mashingo, Great Zimbabwe. Remember, the Mother's Day is around the corner. So join us so that we can be together and have fun, you know, sharing ideas, having some fellowship. So I'm inviting you all to register now so that we can be in Mashingo together. The Bota father will be there and the Bota mother will also be there. So if you are the Bota family, please, let's go to Mashingo. Tinashe Mugabe, the DNA man, signing out. Welcome back. Now we've just been joined by the mother, so let's hear what she has to say. Mama Magadishi. Tripoedu. Kuri say kuno? Kuno kuri nani, mnubia. Awa, stava, kwataba kuri nani shwako. Imi mtu po nyichire? Mof. Mali? Mof. Mof. Okay. Alright. Ko makura makura say? Ndi 24. Alright.
Yai sama mama mungu wana sii. Maka zara na kupina baba utanga kufambi sana. Na igara hapa famu nzima ndindinda. Mava kune doga nda igara. Ok. Shigata zuwana nao. Iri 2016 ndo bari katanga wadanana. Ok. Na nyara grade 7. Ok. Ya zo tizo iri 2017. 2018 ndo bari katizo katanga ugara tesi. Mama atopeza chikore lao. Mm. And reform too. All right. No bad, because it is that no dagger and no one does no come one. That's no come above, but tango to Roger, but did you want us to work? Oh, Scamagato, but I'm here to reform too. All right. Scabota Magamatanga to Jamor get 7. Yeah. All right. Baba, she gave up. Hmm. All right. Listen, my mother won't agree to get away. That's easier. O mazizi mukabudi lile ile bwana nikisema mwana akazowea si makazo nazokona kufuma kwa mtu eh kumsikize even right day tasara ngona ha tasara ngitsogona all right ah that's fine saka maona kuti panapa mwiri zvakafamba sei iye ndakatotanga zvino ndi pamwiri eh ndakatombonetsana kidau pabvisa katoka pabvisa ndousungisa eh Nyondazo perekezo na gogo wangumba kwao. Mhm. Na chiri kugara kufamu. Okay. Ndopa ndakabva nosiye koko yakaita zvigamuchira nhombo ndiyangu. Ndatobereka mwana ndopa watanga taroni waanti mwana asi wake. Okay. Vanhu vapi vaitaro? Ama atongogarawo mukomboni macho. Oh. Sei vaitaro daro. Andiziye wamwe itanza anofanana newao. Ah. All right. Sata ingog Isusu edu gatega sabati wa beri kwa chondo wanga chingota rati yonu chengi tiswa mwana siri wako chilambo ni mkazu wakwe. Shukata ro beri kwa chitumu. Kwa chitumu wa chifutupu wango ya ita mtauro. Na uta asu wake. Sika wezi warungu wanza asu wake. Kone, pasha makampo na zita we. Tuwazi, ini infekti pa chupa andika atizira. Pani mkumu andika mbodana na indika turambana na adana ni shangwari yangu. Pupa andika sanga odana ni yao. Okay. Ndopa cha ngopanga kutanzi ndio ko kwa akaba. All right. Ska mimi maka tanga kudana naye mko mane. Eh ngango dana na indigese but ubeta mbosangana ndina na ikusangana naye. Oh. All right. Oh mugi 7. Saka mazo shika form 2 apa mama ningo ne. Eh. Ah okay. Ska makanzo wa sei mchona kuti mwana vana vese vakuramba nza vazwe pamba. Nazo ingo ndirwadza. Shikaiyo taigara tese kwararo saka ndakazodzoka kuno mbopa akazondi ichiya kuholiday tengereki wana hembe okay the christmas ibaka saka nyaya yakakushingurudza zvipa pakadisa mama zvakandirwadza singaita kuti noti mukombo mataigara kuti nyonganitsa remunhu ingonisa kuchengisa murume mwana siri wake all right o vai ngotokudza kuti waita kutukai vachidaro mukombo ni mama all right saka Mamchizo zvichitika zvamchikasana sei manje mumba na baba. Yani mumba utaigira sana zvakanaka asine vabereki vake. Okay. Tasingatombove taudzana. All right. Manga musikatoonana. Kona makona nere parizvi. Ndatotanga kutoonana nhasi. Nhasi. Ku after nguva yakareba sei. She 11 months. Okay. 11 months ndizatoka. Saka mune musingatotifonerane kana kutaura mesi. All right. Saka vatokudi. Eh. Asi vanova nemwe murora wavaida. Andiziye. Oh, avana vabvunzaira murume kuti sei ndokubatwa zvakadai. Andina nongoti iyo anongoti nkadza kwati mude kurenda nokuchengetisa mwana siri wako. Oh, all right. Ah, okay. Saka ndizvo mugara kupi? Ndiripa favorance vabiko kwandova ndiri murume ari kubasa. Oh. Saka mugara nani? Mega. Ni ano wangu. Chete. Yeah. Asi baba wari kuwere kumba. Yeah, anuwe. Kongo yakareba sei? Anongoya kupera kwemwedzi. Mwedzi ukapera woita 3 days wodzokera. Ndizvo anongoita. 3 days pamwedzi. Kuti wabva ine chikafu chevana. Kwemisa ka 3 days pamwedzi mukuguta here mubota? Ndiye ndoguta. Muri wanei? Ndoguta kwari pacho pano. Mobva maguta zvemwedzi wese? Munodi kuti mukwane muzvikwane mwedzi wese izvozvo? Anongova tojairawo. Oh. Kamuno ambodarena baba kuti nyai yekugara vanhu manzi musipo yaisikuita musha.
Satina mutano ndizvinenge zviripo basa wacho nekusingadiwo mukadzi so ngogamuchirawo zviripo. Wakutodiwa mukadzi? Zveshuwa shuwa kutodiwa. Oh, alright, alright, alright. Saka motongo shingirira makada. Asi hazvinatso kuitire zvakanaka. Ya, kana kutojaira zvino hazvinotoendeka mushemo. Oh. Saka manje vanhu vanogara navo vamwe vamajerenyenje anenge ari munharaunda menyu avambokutry. Aripo anotry hawo, asinongoshingiwo nekuramba. Alright, alright, alright. Vangachiona kuti apa paita mukana kapa. Ya, ndizvo. Saka manje zvinezvisina kunatsotavo. Zvakanaka kuti mugare muri kure nakure. Baba vavo makavaudza here? Ndini. Alright, alright, alright. That's fine. Saka mucharonga sei? Muchagara mese kana kuti muchangoramba zvakadaro? Kana zvazinakawo pamberi, togara pamwe chete. Kana zvaitawo zvaanenge achiita, togarawo riri pamwe chete. Okay. Alright. Saka after wegrade 7 murume wamukadana naye, hapana mwaka mukazodana naye here after that? Hapana. Form 1, form 2? Hapana. Ndivo chete baba? Yeah. Saka madana kumakore mangana? Zvari maroorani? Zve 2 years. Oh, 2 years. Zvimufambidzana? Alright, alright. Saka pamakanzi handi kumadini makanzwa kwasei? Ya, ndakatonzwa kutofara. Kuti ndini ndakatovashingisa kuti handi yakatondibvunza kuti washinga kuti tiende ndadii. Okay. That's fine, mama. Tinotenda zvikuru nokuti padirenyi panyaya iyi. Alright, we have heard from the mother. She has given us her side of the story. Now let's invite back the alleged father as we dig deeper into this case. We'll be right back. Now I've just been joined by the two as we look deeper into this case. Dr. Ndai Baba Madzoka, pachipange mama. Okay. Changana Baba. Kenda muruku torangu weka reba msina kutsoka kumba. Kawani wa mwezi, karuku na tuita mushira. Ndugu vendini ngeenda pio mbasa kwangu. Karuku tundu zunzi. Ndiwe po wiki praza andipani simi maritza chuma. Alright. Alright. Ko kugara naye ko muri. Murungu wangu atindiri. Alright. Asa motora rafti papa basa. Eh ndiro gandini imba yanga ndugara. Alright. Ndiro mendo shambisa. Eh. Alright. Ndiri gari nemukadzi manje murungu ana kutije. Pandira yo. Kadzi ngana ngugara je. Uki ujigara je. Ujigara yo pana. Okay. Manja mevana sarava kutoma toma kana mama majerenye nje munharaunda. Aipa bari munhu kana chiza kuti uri mangu ari kubasa. Unofanira kuchisa imba yako. Okay. Kuzi vazhinji zvinovaparadzira imba nekuda kweizvozvo. Okay. Alright, alright. But bota riri kukwana here pakawanda mwedzi apa? Singazi kuti aimba kuna amai manje kuti mbudzi kana vanofanira kunditsanangure kunditaurira kuzvinonzi munhu kana singagute bota unofanira kutaurira murume wako kuti ini bota rokundipa rishoma
Okay. Murume anongona kuti anokwanisa kuita sei. Ini futi kuti uzo kuti ndisiye basi. Uye zvogara uchingotarisana mumba futi pari zvino nyika yauma. Okay. Uzokwanisa. Okay. Chengeta mhuri kuti vana vakwanise kuenda kuchikoro. Okay. Tombazwa mama. Plate one pamwedzi makadi unombodza baba kuti shoma plate one. Nathia chito gutsound ningoto jaira. Wakutonga uri kujaira kutongaona ndozviripo ka. Asi kuguta chinhu chekamune musina unadzo kuta. Nenda roguta. Ha? Nenda roguta. Ah. Amama tare chokwadi. Achokwadi. Ha. Baba anita plani ka. Pamwe baba anona kutora mugara muri padhuze dhuze kuti baba anotiza babasa vachi vachiona padhuze kwarare kwe. Amondo zvinotoshande. Na nena to jairawo. Ah. Anyway. Maro jaira. Mhm. Ndakambovatora wara. Eh eh. Ndakango vaigara waterfalls. Yes yes. Paplins. Mhm. Ndakagara pavo. Ngazingalo jengo garawo. Paimbe murungu wangu ndoshandire. Eh. Saka pani mafunga funga ndakambonzwa kuti kunzi. Kuti. Kuti kuma okudana neyo. Munhu anogara ipapo. Sandi vanaka ipaka zvokubva iko. Oh, mama ndoma kudana. Nada singa mbodana. Maidi. Vana nga itwa tengogarisana nao, kwaitwa zvochengetwa hukudze mazai. Saka murungu akati munofana kubatsirana kuti ase kubvuta mazai. Inini mukadzi wacho. Saka mukadzi wacho zvanga asingatombozviterera. Aisera ari pafoni. Saende ndikapedza basi, ndinoenda kune murume wacho kubatsirana kuti ase kubvuta mazai. Okay. Ndopa akataura ndodana nemurume kuti neti ngoritese. All right, wakumazai ko. All right, asi murume anambozana zvamo. Haana. Mari? Haana. Kana kana? All right, all right. Ana ujebota? Haana. Tore chokwadi ako? Ndota chokwadi ko, munangatira zvokunyepa. Ndisaka takazvouya, saka ndakazvakandipa shungu kuti ndirizi mari. Okay. Ndiweji? Ndiwe kwamuri imi ndinyatso kuzwa kuti vana vandivangu here zvishoma kuti nyadza dzinenge chibuda dzadzinenge dzakangoti wandi asi makanzwa zvekutodzi akatochika bota yemuchinda wacho ndio matauri zvezvitwe ikoko saka ndinozvinyatso kuzwa kuti ndakambogara naye pasi ndakambomupfunzisa ndakamboya kuharare futi ndakambomupfunzisa saka ndinogara chimitsi parazi nyaya dzakayera kuti mukadzi iyi panzi nyenga ishikawo munzimo wabereki wangu. Okay. Saka nyenga singakwanisa kuita sei. Iri kuti ndichitsika panapa hamba panapa. Mhm. Changa singakwanisi kuti ndiite ndichiwe pamba panapa. Ndeitosvika ndichitogumira kuti ndichienda kuona mhuri yangu ndichiti wakandisiwo ndounzira mari chikafu. Eh. Imari yechikoro kuri vabatsirikaniwo. Okay. Vandadzokera kubasa. Panapa kuvabereki nanga singakwanisa. Vaitoita kundibvunza kuti konewe ndikunza ndzwangu wauya. Shibodzoka kwararo sinosvika pano. Kuti ndinga sikwanzo svika pano vozi yedzacho ndikasvika pano vabiri. Ini chinziwo unoona iri kunyedzoka kuti kuita nemukadzi wako. Okay. Sazvino chino kunyadzisa. Okay. All right. Saka pane pabo iye wamacho maigara naye pane evidence pane zvamakaona here zvakana zvamakarakidzwa. Excuse me, zvinoratidza kuti vaidana. Zvandakaona pane zvandakaona. Okay. Asi vanhu kana vachidanana vanogona kudanana kwesizvo ikoko ndeienda ndiina masatati ndichidzoka sati basi every satati ndeienda ndichidzoka sati tinongova kuti madhizi ikonobuda kana mota dzekubasa dzekuenda ikoko ndikonotobuda nongoenda pakati madhizi nongosvika pandanga singarari nongosvika imwe ndozongobuda nemota futi kanza kuita ndimugari wateiti alright okay. Hey mama. Apana chakaita? Nabana. All right. That's fine. So toya pa now ye yekuti mimi muriko amusikofarirwa ne vabereki vemurwana. Ndizvo. Vangango dzita kusakufarira pasina chamakaita kana kuti pane zvaunenge vakaona. Kuna vakanzwa. Yatangira pa now ye vana iyo. Yeah. Rubega tangira. All right. Kuti kudi.
kutanga anza aita chi cha tazwa na kutanga kuti asiwe mwana wao alright ne ngonzoni wani zvatanga ngotauroni wani ti mwana ya asiwe kwao plafta bana wakafanana naiwo okay alright then we piri ndo arikubatana nenyaya yakaitika kubasa aye zvikao zveyo chituyu pane kwataishandira magetsi kwatira zvekushandira magetsi ko kwataigara saro avenda kubasa anga achitori kadiki umwe murume akabva ati ah dauto ana achiti mwana nyakanaka ndiwenyu kwati makaba kuchipatara murume abva ati ah ndipeintoro nefoto donyepera ndichi imwana wangu mukadzi wangu ane mwana musikana okay ndopaikabva yabudawo nyeyo sekabada sei ayuta anti aifamba chiraidzana chiti mukadzi wangu ane mwana musikana saka imuzivawo kuti ndiwangu ndakabva watanga kutaura zvisvika komponisi yazara okay Onya efoto yakanetsa pano chipi. Yeti. Alright. Kwenda musa kutsanangurira baba kuti vakutsikana kuti ndo zviripo. Ah ndozviziya zvefoto racho ndozviziya. Alright. Baba mazviziya. Ndiziya kuti itombo ndakatombora maona ndakatombora foto racho rikuvhonja. Angotira mwana yeti. Saka sizvo menini vangu mukadzi munina yakatanga ndiudza nyaya iyi. Sandawana foto. Anzi chii? Chindi pane munhu anonzi Ningi aitazi atombotora mafoto zvicha pamwana wina pamwana anisakina bamukuru chii saka iniiwo ndangoti a kana achingogara kana chizvinetsa chinzi mwana asiwa kana chizvinetsa anongozvinetsa chi iye okay ehe alright oh aina kunetsa zvanya iyo ayo iyo tina kupira tanetsana kana alright saka foto ya baba ni mwana iyo varikufana neri pa picture baba akufana nezvavana kufana. Avana. Ah okay okay. Ah no that's fine. Saka ndoya kuna mama. Mwana nhasi akabuda chinzadzo wababa muchashitambira sei. Vana okay. Nani nezvakune ndango tiro abana angu chando kwasara bane nda kuti baba chano kwasandiregere ndogara nawe here kana kuti notimba yangu ipi. Chiete. Okay. Ko kabuda vachinzi ndeva baba. Nani ndango fara kuti vanzwa chokwadi. Alright. Ko zvikanzi one ndiye one has. Nemuti vanozvigamuchirose. Okay. Ndoya kuna na baba. Vana vakabuda vachinzi vese havasivenyu vachitambira sei. Papa nditori kunetsaiwo anenge achitaura achiti mwavana ndivangu zvozobuda vana chinzasi vangu panitora kunetsa okay okay kwakabuda chinzi wane ndiwenyu wana hasi hai papa ndivanenge ndakutogara naye mudzimai wangu pasi takuonesana mani kuti woendita mwana ndiwangu kurandisteba ndikakutora uchinditi mwana mimba ndiyako wozobuda mwana chinzi hasi wangu ipa ndinge ndangoonesana ipakuti tu kana kuti ari kuda kuenda kumba kwavo vanoenda kumba kwavo kana kuti iwowo ndaidzivanisa pfungwa dzangu vanogarawo but izvo zvinoonetsa sezvo vanenge akananinyepera ndinge ndabva kudhara ndichichengeta mwana kubva iri mimba svikawo amwana svikawo ndakumuendesa kuchikoro zvinhu zvirinonetsa zvinhu zvinenge zvichitodisturba inini mulefi yangu inenge ichitoti ii ndine vana iyo vana vayasiri vangu vana baba vacho vanogona ufuche apaana pangaite mwana asingazivi baba vacho inenge achizobuba acho kuti baba mwana ndiwapi ndiawo saka nenini sini muridzi wemwana vanokwanisa kutsanangura kune muridzi wemwana okwanisa kuenda kune muridzi wemwana wacho okay kwakabuda chinzi vese ndevenyu ndandofara okay asi kana iye aiziva kuti pane chihwandihwandi chaita chiwika inini chizi chikwadi chinobuda pachina nhasi okay ipepai
inditi mwana ndi wangu. Okay. Na zuno pabuda mwana jinzi ichi. Asi wangu. Okay. Mm. Tukwanza utola matanu, tangrepa. Alright. No, that's fine. Alright, we've tried our level best to dig deeper into this case, to examine the grainy detail of what transpired from the very onset. But now it's necessary that we have to give them the DNA results. We'll be bouncing back shortly. Welcome to Prime Select, your online destination for high-end car parts. We cater to the finest brands. For those who demand nothing but the best, Prime Select. Choose premium, choose quality, choose convenience. Get in touch now to secure your premium spare parts. We deliver within 48 hours nationwide. Welcome back. Now we're entering straight away into the general result presentation. Send out from our results, Dr. Andamoreza, Mama Kadisha. Tripped Baba Magadi. I have tripped under Mujaya Baba Mena Magadi. Mujim Jaya and my Baba. I'm Jaya. All right. No, send them away. All right, Saga Muri Baba na Mama Baba. All right. Come on, my dam is now the Zoama. Akuno gara mu machini tegeje nyetsa tatombe gaba bara bari fanya ngese ngaiti. All right. Okay. Gogo, I mean Romago bandit. Now you have an amni wana si. All right. Kanza me wona vesa mama. Bavana. Hansi. I'm not sure if you're a man. Okay.
Okay. Okay. Right, takwenda or takwenda pa results. Takatesta vana two, na baba na mai. Gari changa ni mano kang. Ndiyo ni sare ni kwenye nda rinzo. Okay, that's fine. Patesti pa mano kanga ndo firstborn. Results yero kamera kadae. The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 99.99%. I'm sure that Baba, kama na unyo kutanga, ndimi, mwrizo mwana uyu jisina upoka. Mwana ndewe. Kama nita batha. Okay. Seguru, mzuguru ndewe nyo. Ewa tafari. Okay. All right. So when that mana appear, mana appear is actually the camera guy. I mean, take a test of Baba, Shakar, Amai, Nengwan. Is actually the camera guy. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Mshona tukuti kwa mwana wepiri hapa baba msirimi mwrizo mwana wa chosi. Hapana chenyu baba cha wana kwa mwana wa chosi. Amna ukamu. Mama, kwa mwana wepiri baba waziri wa mwrizwe kwa mwana ushi. Nasili. Okay. All right. Okay. Okay.
amai wake ndo vakuti chitoresa vese okay kuti pane question mark mwana wangu akadoramba kuti ayu aninyai chiti wani wenyu ani starei saka mai tisi takazoramba ngati no kuti hazvina humbo pazvinobuda kuti wakatoka wakati wakati kazuti nina ita yakazouya ichituya chikuti wangu wamboramba nini semunhu ndakambomaneja maneja mapurazi ndainzwa zvakawanda ndisiri nevanhu ndovane vachitaura sikanzikuni mututi wangu wapenga naikamira patara zvaitaurwa nevanhu samanzi unongotudzwa nevanhu aona ma saka mwana ungaitoramba pamwana wasi zvirwere zvavako izvinoenda kuti vana vangu dai muchienda muchitorobo kuzi timangwana
abatwana nini mangwana abatwana mangwana oi nakutanze ah murura weni nanenda ndamwana apo nanini abatwa usi munagawa pamba tiri pasera madzimai ah ndaenda kwabiko kuprazi kwaanogara kwaigara wenzi ndichienda kumapuranga ndadina nemudzimai wangu ndakaona murura weni ana nhingi andipa ndakataura nyaya kwacho ndakamuona najo vata tisisusu sesitata kuvengana nemwana wangu mwana wangu ndikamuudza izvi nhasi ndikusvika pamba pangu makori ndarwara inini masii tindoto asviki ini ndakabva ndaita kunge ndakaipa kwazvo nemwana wangu mama munambotaura koko munazvuri aiwa ndisoo zvinotokenganaoko ndiaya ndatofara kutobva chokwadi nokuti aiwa vanhu vaivanava kunyanya uyo wekutanga aiwa tasina kumboonai saka pandazva chokwadi kana neniwo ndafara nokuti ndakapa zita remurume wangu ndatofara mudiki wachifuti atonizita ranzoti vana vacho ngaatestwe vese nokuti ndainzwa zvakawanda zvinopinda mumvere mangu Alright. Asi nyaya yekwarare ndechokwadi. Ndakatoenda inini ndikatozodzoka navo vesa. Kwati ndikati chapera. Ava vakaenda kumandindindi kwavo kuyi ndikadzoka kuno nemwana wangu. Mushure mezvozvo ndazonzwa tanzi vadzokerana. Mukadzi anzi akudarika akugara kwabhikoko. Anzi mwana angu akubvisa muromo kutanzi kana akataura ngaataure zvaasi nini mukadzi wangu ndomuda. Tikamutaiwa takamirira mari zausi. Nini kuti utsike panapo ndozowirana naye ndikati tanga watorisa mari zausi. Nekuti utori first bhoni wakatondirwadza mwana iwe kuti munyatsoziva wozondichengetesa vana asiri wavo ndipa ndakarambe ipapo mama mambonditi kwarari hapana cheketeka nevakubatwa ndezvekunyepa munakwara ndini that's fine mama saka muda kuti kudi saka tomuda kuti testere mwana nababa wanyuwana nemi panguva ino hangu abva nova ndokwanisa kuona kuti hanhamba dzavo dzacho handina saka ndazotsvaga Alright. Saka ndokupai mukana motsvaga baba then moya na wandizi. Ndotenda. That's fine. Baba, murati kudi. Mungora kuna baba wenyu kuna mudzimai wenyu murati kudi. Ai ndinotokumbira rege kuna vabereki vangu kuti. Chitokumbira imakavatara. Ndinotokumbira rege. Pane zvinhu zvinondiudza. Nhasi ndazviona akachena. Zvabuda sezvo. Zvakare zvinoitika pano mumwana asina tata. Chokwadi yerai ifunga matake uzizi chito kuda kwajii mwana wamiringa ndomuzukuru uyu aiwa ndafara mwana wakala nemiwandisinongura pindura henyu baba inini andaiwenga ndikwatikingawenge mwana kana izvino mumu aiwa pindurai mwana pindurai henyu mwana inini ndinogamuchira mashoko yake ndogamuchira aiwa taurai nemwana ndikati ndogamuchira mati pandaikuudza iwe ndiwangu wakutoenga ii ini ndasingawengei handingawengi mwana wandakabereka asi iwe ndiwangu wakutoona wakuenda inini mudzimai wangu bati uri mwana wandakabereka zvakana kuti iye ndakakuchengeta ukanochengeta unakuba kumalavu ndichitotambudzikira kuchengeta iwe nahostel handingawengi mwana wandakabereka saka ruregero rwako aiwa ndinorugamuchira ndafara nekuziva muzukuru wangu mashoko edzidziso gogo vamungape vari kukone ruzhinji rwezimbabwe nevari kuzimba vari kudi matendawo kuti kana vari vakateererawo vacho kuitwawo mangwana zvinova zvinhu zvavo zvaitikawo ndifanira kuendawo kumadheni kana vaiye vazoona toshungurudzirawo nevanhu inino ndafarawo nokuti ndazva chokwadi kana mwana wangu chotenda baba mashokonyaa kupedzisa muda kuti kudi nevari kuona here ruzhinji rwezimbabwe nevari kunza ini ndinoti vanhu kana pane nyaya vasanga nenyaya dzakadai so kuenda kwatinashoza mumatente ndekuti unyatsokuziva chokwadi mantime apa zvato one kete kukete hapasina kana chimwe chokutaura kana mashoko chechandichisiza nhasi ndichatorara ndichifara
nyangu idawangu aruese tu nyangu ani mzuguru wangu andaona ayo ndakufara ndiani sarangu. Okay, tunatenda baba. Munina zizo kone kule zero kone HD size yako hiyo aini ndilo mzuguru wangu. Okay. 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 Sipandika wa yangu wa baraichi andika kwa niso zoti ndi ninu. Ok. Baba ndi mutu wa wane? Aini. Atiya tawara. Chakuru kwa wapili. Yenye tunduwaza. Ini imane yenye nduwa ndiri saifu wadu kutingiri zori. Mwanewe kwa mwendi wangu. Sizu huko kutanga. Aka huya wa aniko mbiri ndetu yenga mwanewe kutanga. Itoda chitoda hizi. Yeah, I don't compare it. I don't compare it. Sunday, send away a comuri. Since you moon warning a carriage to zero. Since you would be particular taste, but I would a bamba. I end away in the I so take a break. I'm a jacket goes from Tora, Minya Zagget, the Mrs. Room Kazun and a graduate. Never been a Ivaneva. But yeah, look no rabbam Kazwang. Mano, you don't know Tambuzi. Ino tatu hitazi kuchingita wana wangu. Sanchukua adi ya buda pachia. Wana wangu kutanga isu shua. Nitu njengwa biri wangu. Dani sanaya ya indo kuna biri wangu. Itu njenga jitu inda. Ahi suru na nambu yangu. Kana nambu yangu ana problem. Aminga abrizu. Pati yeyu kusawa nzio kwaki. Nduwewe kwa kwe kuziriza kwa maitiba mwe. Anduwe niye kwe. Asimuno kana wacha ndinu kumbira chukuti yu. Kana wana kundu wana patini. Jikuti munu kana waroro handizi. Ziza, kushibata, nikuti nyika inoyu, inaume kwa kanaka. Sa ziza kumira ni munu wako, ini wano waka wando wano taura kwa wando. Imunu munu kukudai, munu munu kukudai. Iwopu kana waka furrika, ndiyo nengu jishitaziraji, ndiyo nengu jiposa imba yao. Bozi nini ininga sika pasi, simu zizu kufana zoetika kwa dai. Inini uo, kani njigara ninginda kutila madisiji. Okay. Kuna ini baba, nchatuwa poche kutuwa chagiji. Buzi iziji. Mwana hii Antoni itu. Okay. Anu garani na mwa kia. Vumi kana utabatu mwini kana utatisi. Okay. Saji nuhuzi nulumisi na prazi. Ame wangu anu uruwa ziwa. Kuri mwesa iti. Okay. Buzi katutinga o map preparation. Kwa mwana hii. Okay. Inifu ni katingo katumibathira. Okay. Okay. Zini jitu ya garaji mtuwa ziji. Ame wangu. Nina uyu. Alright. Okay. Saka kana iari munhu adzidzao anogonota adzidza zvakawanda. Anogona zvigadzisa kana ari munhu anonza. Asinini manaka bvirira dari munhu anonditira dachitira uyi mashoko ndotaura. Okay. Wenda gara ndakamudza kuti. Mune chokupindura mama atana baba. Ini tunaiba upindura pakuti zvo dei ndakamukumbira kare regerere sata yako amuri abana chandaiziwawo ini dena ndikaizoti shuwa mwana aso wake dei takataura ndichiri kumba simataranga akaita kuti kana usingagotsika nepana tuti windi asiri wangu unofanira kugara wandudza asi nina bara chandozoti pacho pandakadzoka ndakadzoka ndine pamwe denda izoti yasi wake dei ndakamudza kare alright ndo pandingoro asi mama kamwe dzanyu kuti mai famzane mwo. No, it's fine. Saka, munoza tuza kuti mama wane rebongo baba wane wapo wawo ya kuma testa nti ya. Morita ndi ya ni mwa shenka namba, jena nifana iti. Hey, hey, it's exactly what you're going to ask. Oh, yeah. Ah, so kana kani? It's fine. Ya, mika ba. Okay. All right, nao kutenda ya iba kubona sekuru na baba na mama. Ne mwana, chino kutenda ya. Nya kutenda. Nya kutenda. Ah, it's all right. All right, we've come to the end of the case that we're handling here today in Mbori Phase 2. Indeed, it's a mixture of joy and sadness because the other child is theirs, the other one is not theirs.
But we will not rest until we establish who exactly is the father to the child in question. So we will engage them until we come back on the same platform to give you the feedback regarding this same case. So if you've got a pending case in a family setup, please just get in touch with us on the numbers provided on the screens, because we are there to give you these services without any fear, without any favor, and without any bias. So this is Tinashe Mugabe, the JNMA, signing out. Show, Tina Jim Kabe. Shaka, Tina Jim Kabe. Shaka, Tina Jim Kabe.